Kumbomwe watatengerwa na Princess B. Aisara chisturo chiri kunetsa satari chaira. Richiri kunetsa. Princess B what? We give thanks. We give thanks to Princess B. Takutotonorerwa nesuper. Super muneona muna October tetiteshe musuper. I hope munoiwo. Kumari achiri kupi? Lots of ndai. Lots of. Yeah. Imetato kuimwa. Lots of. Itongomwiwa. Yawanda baba. Tatoedizana kuti dollars akaipa. American ones. We give thanks. Kwa uya asina upiwa mari ndi asina upiwa mari. So much things aketiwa aziganu. Munyika muno ndimnyawanda abva kuSomalia ndakatidzanzara kuya kwandakaita muno muZimbabwe vanhu vazhinji vari kungonditi muSomalia enu ane nzara muSomalia ene ane nzara havasati vakuda kunyatsa kutamba nei but nezvasimba mani aiwa ndiri kuita ndichiri kavha patakabva nyika kwedu ndo zviri pazvakufamba makanyanya kufamba takanyanya kufamba kwaunobva kuSomalia kusvika kuZimbabwe paine mutana pakafamba but kunoku ndiri kuona life yenyu inenge iri nani iri nani muri kutomwa masupa makagadzikira isisi kwedu uko hakuna zvese Somalia ndokuhopli. Somalia chako hopli ndo kwandava kugara ndakazowana stand muno muZimbabwe nekungwarisa ndakandazowana stand ndokuwa tichienda kumbudzi ndopawaiti mazuva ndiri kufamba ndo farm kwangu kuhopli farm ndokwanandiri kwaAntoni kwaAntoni mukasvika paAntoni munoona kuti mafaro atanga senguva dzatakuenda kumanheru aiwa anenge atanga mafaro wanodai ikona kutaura paAntoni pane pakaipa senguva kumanje zvausina ndai uchaita sei ameno wapiwa mari wavo tinongohakirana pane wapiwa mari ipapo tongohakirana havangazondirasi nhasi vamwe wangu watakura navo tatamba nguva yareba watone nhumbu kudhara munhu akabva musha mai manje habati nhumbu tamutraya zvese zvaramba makatraya zvese zvaramba habati nhumbu atinamutsvagira nouchika saka kuwina ndiani atichavarwa inonzi clerical guys maita bow boys tafara munhu watiri kutonyanya kutenda ka sister Biwada princess wazobuditsa mari yaiyo vakaipa vadachengetedzwa so much things yevi so much thank you totaura towedzerwe makomborero kwavari ikoko vane right yekutaura zvavari kuda varambe vachiwedzera pavatumira kana dai pari vane simba rekutaura zvavari kuda kuona watisimudzirewo maZimbabwe tidi munhu anoda kutaura zvaari kuda kuona asingabuditse mari kuda mari kuti iwedzere mapounds ngaawedzerwe havabvumirwa kuti apa neapa chinjai apa apa madii kudai varatidza simba ravo zviri reti vane power ndazvitenda vashoma vanenge imimi ko vamwe vanotaura manje shamwariwo kundipinza bhizi kudenga stereo kune vamwe vanozovira ngotaga ichoicho garira ichoicho kutaura zvavadoda halas asilakala zvavadoda paside pa makeup nyaya hwane hakunetsa manje ndeyekugarisa ndo nyaya tiri kuti dai tichibatsirana paine mushanda anokwanisa kunge achishanda atibatsirewo titambidzawo kuti tikange kangechi nyaya yekukanga chaiyo poto yaita sei pane nyaya yatiri kutaura aiwa kuzongotaura kwekupedzisira kuti atanzwa vamwe because I love you chaiyo hatichakwanisi inda kupera chaiko kana I love you hatichakwanisa angokwanisa kana tiine mari muhomwe ungoti ndeipi uri kumwe ipapo ndo pari kutangira but I love you chaiyo hatichatoikwanisa hatichaigona
saka uchakwanisa kunyenga manje haiwa handichatogona Kwenda. Kutemba neawa kuti kana wakakwanisa kuti wakatuma trailer waya wachimbondisirawo pamwe ndingarara. gava kuru kwemabhebi Eka ndozvandotaura kuti ndori kuru racho rinofanirwa kuruka rombondipasawo mumwe wake because ndadzikira paspeed mazuva naBoris nembobobo wake awe bobobo uya ari namba 1 anetsa alulelule anolimbaimba hayi anolimbaimba ukamona ine twakadai naanobata saizi yese gava uyo anenge anoti kadai gava anenge anoti zvakadai gava hatauri kati kana ivava ukaona kuno maraini vanenge vangori semu mutaundi futi vanenge vari bhizi futi mutaundi vanoshanda kwese ava vanoshanda kwese naameke anenge achingopotsera ndo long distance izvo zvanongopotsera but kushanda chaiko chaiko hayi vachazowa basa wataitimba havachashanda basa havachashanda basa wakungodya dziri kudanga wakavhima kudhara wakatanga kuchengeta saka vari ngodya dziri kudanga chete handiti tanga kuchengeta tsuro pamba zinozopedza dzapusa ndo zvavari kuita izvozvo saka unonzani plus inini ndonzi Samson hanzi nablas hanzi nowa dai akangonzi Samson motikari yai inonzi nowa dai angonzi Samson blazo anotaura zvese zvese because nowa aisafanirwa kunzi Samson nowa aifanirwa kunzi Boris asi zvimabhazi zvimayitongo zvazonzi Samson plus iwo hanzi zvakadzi nasister hanzi dai angori mwana wangu nasingakuyamise mubhasi nasister wapi handaizi kuyamisa taburu nasister wapi fisi yako yaikuzotyisa vanhu nasister wapi vatumira mari sister wapi nasister wapi ndainambobvunzawo sister yavo kuti vane kuzozotipindure kuti vaikwanisa kuyamisa here mubhasi dai angori mwana wangu kuti vaizokwanisa here kukuyamisa dai angori mwana wangu basi pamwe zvaita sure vanyatsogetsa zvaita waiyamwa mbazi black american manigu vakasingambokwanisa kuyamisa tisu kamanigu vaizokuyamisa kete maniguru manigu tisu Nicholas yeah hai boys kawani sharp kawani big up mad miss Knox to the fullest ndaita sei to the fullest yakapenga vatotiziyana kwete ruri napiwa maplayer ruri habo